Hi, this is the first session with Minister Msanzikwa, starting with the topic, Things in the Way. The main aim is for us to understand ourselves and Jesus. I want to go with you in the book called the Bible and read from Jeremiah chapter 6, verse 16. It says, "Thus saith the Lord, stand ye in the ways and see, and ask for the old paths, where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your souls. But they said, we will not walk therein." Mirai panzira, bvunzai nzira dzekare, kuti nzira yakanaka ndeipi mukufamba mairi, asivo vakati hatidi kufamba mairi. Now shoko ratinoda kutaura nezvaro ndezvenzira, kuti inzira ipi iri kunzi tifambe mairi, nokuti tanzisusu tibvunze nzira, timire panzira dzekare, tigobvunza nzira kuti nzira chaiyo tofanira kufamba nayo ndeipi, which is that way which we should be in. Now, if we read the book Luke 24, verse 44, we will find that Christ said everything here. Akati kwavari, ndiwo mashoko andakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi napamaprofita napamapisarema zvinofanira kuitika. Now look, paita zvinhu zvitatu zviri kutsanangurwapo kuti zvose zvakanyorwa pamurayiro wangu, that is the law of Moses and the prophets and the Psalms, zvese izvozvo zvinofanira kuitika, kuona kuti ndidzo nzira dzekare dzatanzi isusu timire padziri tidzibvunze. Kana tichinge tadzibvunza dzotiudza kuti nzira chaiyo yatinofanira kuti tifambe nayo ndeipi. Saka idzi ndo nzira dzekare dziri nhatu, kuti law, prophets and Psalms. Saka ngatimirei panzira idzodzo, which means kana taverenga the law of Moses inofanira kuti tinongedzera Jesus Christ. Kana tichinge taverenga isusu about the prophets inofanira kunongedzera Jesus Christ. Kana tichinge taverenga about the Psalms inofanira kutipa isusu Jesus Christ. Now, mukati mazvo imomo mukuverenga izvozvo tinozoona isusu kuti tine shoko ratakatsanangurirwa isu pana Matthew chapter 6 verse ya 33 inotaura iyo ichiti, verse 33, "Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwake, izvozvo zvose zvigowedzerwa kwamuri." But tangonzwa sentence ichitanga kutaura pamusoro pekuti asi tangai matsvaka kururama kwaMwari neushe hwaMwari, kuti zvose zvigowedzerwa mazviri. Zvaiva zvii izvozvo? Jesu akatanga kudzidzisa vadzidzi vake achivatsanangura pamusoro musafunganya pamusoro pezvekudya, musafunganya kuti muchafukei, muchafunganya kuti muchanwei, asi tangai matsvaka ushe hwekudenga. Kana muchinge matsvaka ushe hwekudenga nekururama kwake iye Mwari, zvese izvi zvogozowedzerwa kwamuri. Saka toda isusu kuti zvirimbori zvii zviri kunzi izvo titange tatsvaka kururama kwaMwari, titange kutsvaka ushe hwaMwari. Iwo ushe hwaMwari hunombofamba sei? Chii chinonzi ushe? What is the kingdom of God? Now, in the kingdom, there is a king who should be on the reign, who will be ruling. So that king, particularly, is Jesus. He came here on earth
being God himself, manifested himself and became flesh so that he will draw us nigh to him. But before that, he had to send his voice. There is a voice that was sent to us, and this voice is John the Baptist. John the Baptist's first message was, repent, for the kingdom of heaven has drawn near, or is at hand. That we can get in Matthew chapter 3, verse 2. Now, in the wilderness, at Jordan, John preached the baptism of repentance unto forgiveness of sins. Now, who is this John? We should know who is this John. John was born from godly parents and was of full priestly descent, both his father Zachariah and Elizabeth being descendants of Aaron. At the same time, Elizabeth the Levite was cousin to Virgin Mary, who belonged to the tribe of Judah. He was Elijah. He is the preparer of the way. Remember, our topic is things in the way. So John is the preparer of the way, and he was the witness of the light and the lamp. He was the herald of the king whose coming was at hand. Also, he was a voice of one calling in the desert, who pointed to the word out of eternity. Now, what is the voice? Before that, I want to take you back in Genesis. When we read Genesis chapter 1, verse 27, we find out that our Lord God said, let us create men in our own image. Ngatitei munhu nemfananidzo wedu. Mwari akasika munhu nomfananidzo wake, akamsika nomfananidzo waMwari. So munhu pachezvake ane mufananidzo wake iye munhu. Uyezve at the same time ane mufananidzo waMwari. Chapter 2 verse 7, taakuona manje kuti mutumbi uyu manje wazoumbwa. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya upenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Saka taona kuti paita munhu aumbwa neguruva revhu, toona mweya wafuridzirwa maari. Saka munhu abva muvhu ndewenyika, uyu mweya wabva kumusoro ndiye Mwari. Saka iye Mwari iyeye manje ane munhu waakatuma manje anova the voice. That voice, what is the voice? Saka voice is sound. Chinhu chakarira kuti mukwenjerere chaproducer voice. It is noise, an indistinct cry. Unless a word accompanies it, it is noise. Mabisi anoita noise. A blast anoita noise. Thunder anoita noise. But these may well have voice, but only through the word does the voice receive plain content and meaning. So John the Baptist without Jesus was an empty sound, a breath, a nothing. But the word can very well exist without the voice. If the word and voice combine together, from the standpoint of the hearer, the voice precedes the word. For the voice is the first to reach the ear of the listener, and only then does the meaning. The word reached the spirit. So the Baptist came into the world first, and Christ, the word, followed after. But in speaking, this is reserved. Then the word precedes the voice. For the word must be conceived inwardly before the voice passes the lips. So John said, after me comes a man who has been before me, for he was earlier than I. That is John chapter 1, verses
30. Finally, if the word has been spoken, then the voice ceases. It dies away and exists no more. But the word abides, for it has been planted in the heart of the hearer. Saka, tanzwa isusu kunzi. Ngatimirei panzira. Tibvunze nzira dzekare. Kuti nzira yakanaka ndeipi, tigofamba mairi.